Vanhu vawandisaiwo namwe Mushonga wanda. Mushure vana baba mushure vana amai nguva inoyamba nanguva yekuti ndaraunda zvepamutemo netsika dzedu dzechivanhu dzichingamidza changamiro vakaita kwavaita. Saka tichakumbira vana baba timuseka vedu mashure mangu nezviripo tiisire vana baba. Munhu nachitongwa pandakita nharo dzinobasa refu. Tingoremekedzai utungamiri watakapiwa. Mese munhu toda kutotonga ini, but kuno vanhu vakasikwa naMwari vachinzi vachakutungamirira. Kuno vamwe vanotungamirwa chete kusvika Jesu achiuya. Vasina kukodzera kuva vatungamiriri, vanofanira kutungamirwa chete. Kana kumahungo makambotamba muchiti ndiri baba, miya my father, ndichaita driver ondege, ndichaita ini, kana manje imbwa paari munhu upi. Muzvinzwisisa. Saka tongwaita zvakanaka, regai tinzwe kuti munyaya dzenzi amuda kutaurira. Ini ndakauya nenyaya yangu kunoku. Uyu anditorera hembe dzangu. Nyaya yandopa yanzi inotodzoka musi wa5 uyu achidzoka nehembe anozodzoka. Vayasvika kunotongwa uyu asingauyi. Saka yatonga daro. Uyu akazoti ina handibhadhari. Kana kudarikwa chanombobhadhara kana kuno kwacho zvinhu zvandibhadhara ukaendera kudarikwa kwamahara ngaoni kuti hembe twako waituramba uchiti handisi kuti uda kana dzinokwana wakazodzipiwa nada unochadzipiwa nana handibhadhari mambo wacho handitombomutya mambo tichinonzi mambo pandiri handibhadhari. Saka ini ndikazoona uye akwira dare kuti akuya kwamambo kuye kwaaimboramba ndati age ndifonere mambo ndichiudze nyangu bva manditi uya kudareto. Saka ndauya mambo ndiwo wakafona ndini uchiti ndiro nyaya yangu mambo uyu wakapiwa dare unonyei Mekunetsana Nemurume. Uya sei kwamambo waita zvekutaura Pamusoro mambo. Ini zviri kutaurwa namai guru avaini zvese handina kana kutombovaudza. Wandakatukawo ndichiudza kune zvewamambo kuti zvoni handidi kuenda kwamambo kwakazomira so ndiani. Inini kubva zvaitika nyaya dzangu. Pandakapedzisira inini kuziva ndaifanirwa kuuya musi wa5. Musi wa5 ndo pandakanetsana nemurume wangu nenhauye kuti munin'ina wanga angatora mwana wangu ini. Ndakasvika pakunwa mushonga. Tanetsana nemurume. Ndobva taenda kuhospital. Ndofunga murume wangu akafona kuno kuti akavaivharisa dare achiti zvoni taenda kuhospital. Ndobva ndabva kuhospital ndisina kuita zvakanaka. Ndobva ndauya unotorwa nasisi wangu ini ndichienda kumusha. Ndaenda kumusha ndofunga ndakaita zve3 weeks ndiri kumusha. Ndobva ndadzoka kumagazi. Kwakazouya anchazoti ndavachigwande here vakatumwa kuti zvoniende kunodzoserana neni. Anchazoti mupurisa uyu. Ndokubva vasvika ndokubva ndavati maita basa mauya ini ndakauya marume zuro but ndasingazivi nyaya kuti yakamira sei. Achigwande ndokubva nditi zvoni ndandanzi zvoni mundipe hembe. Ndokubva ndakatsanangurira kuti vachigwande nyaya yakaitika ndeyekuti zvoni nditi hembe dzamai ava ndinadzo handidi kumunyepera dzanga ndakapa vanonzi amukubvu ndo hembe dzanga ndinadzo. Chakaitika inyaya yekuda kugadzirana nyaya sezvo amai guru nemurume pavakaenda kubasa ndo vakatakura bhegi rehembe dzangu vakaita 7 days nehembe dzangu. Vaita 7 days nehembe dzangu pavakadzoka nebhegi. iwe ndiri kuno ndiri kuda hembe dzangu nemari yamukatangira. akatipa kuti mari 250 kombacho hembe sara 2 zvese zvaari kuita zvari kutaura zvinyepa mambo ari kuti akati hembe dzo ndo dzanga akatora chete dzimwe kugadzira nyaya. Akaenda kuna baba vangu vandapa mwana achikumbira regera achiti ndokutengera hembe dzake dzimwe dzacho ndikadzishanda karamba kuti dzikamboenda kupi. Musi wakauya muprisa achitora hembe akataura kuti ngawaituramba hembe totochita handidi hembe 2 wazodzitambira sei. Ndakamupindura mhinduro dzekuti uchaenda unodzitora ukadzieredzana mazuva uchaenda unodzitora padzakapaikira ndo mhinduro dzandakamupindura anadzo baba vangu varipo vako achikumbira regere. hembe dzake dziri kuna hembe dzandakapa ngubvu ndo hembe dzanga ndinadzo. Zvese zvavari kunditaurira izvi kunyepa kuda kundigadzirira nyaya sezvo vari kundibatsirana kundirwisa. ko mari yako uri kupa ndikataura Zvemari handitomboziva because ndandisina kana kutombosvitsirwa nyaya iyo.
ndikuda mari yangu 250 mari yokutenga hembe dzangu nemari ese andakashandisa ndikuda kunongu kudai yakatopiwa pajudgment ketine topu zvandakatora inini inini ndakapika ndichipikira nyaya yehembe idzodzo ndichinzi ndakatora hembe ndoka ndaita community service pamusoro pehembe idzodzo saka handizive independentini handizive mambo kuti zvoni ndinobhadhara kuno kuno kujeri zvese zvese dzinokosta 250 herembe ndozvatomubvunza community service wanyatsomusa zvindokwidwa community service kana ukaenda community service unodzoka kudaro utongwa kutobhadhara hapana chakashata handiri mumaoko memurume chifi nekuti ndikwanise kuti zvone ndinowana mari sofa handina kanaadare nenyaya yekuti zvone ndiri kutokwetirana nemurume hasi kundisapota kana kundipa chikafu kana kupinda munhu handisati ndamumona ndiye atokwiriwa nacho tobabwavachiti ndoda kufunga Silvester kadunguri ari kuuya asati asvika ari kuuya chibogara ibotsorai